Pamusoro edai, pamusoro emama. Ndadzokawo nenyaya yakambopinda mudare yapindazve. Inyaya yebhuku rekwakahari richibatana nebhuku rekwamotsi. Saka ndinoimba sabhuku motsi varipo nasabhuku kahari varipo. Takambogara musangano wapfuura, sabhuku motsi vakanga vasipo namavero chibasa, mabasa chivero akanga asipo. Asi nyaya yese yekutengeswa kweminda kwatakanga tafamba yakanzi ndimabasa chivero ndiye akatengesa, ndiye ane vanhu vaakatengesera. Pakaburiswa affidavit raitaridza kuti mabasa ndiye ari kutengesa ivhu rekwakahari. Saka sindakazoenda sekundituma kwamakaita mama. Ndaenda ndakafonera Emmanuel Kahari asi handina kwanisa kuvaona, vakanga vabuda. Vakafonera mwana wavo anova Simon Kahari. Simon takasangana, tasangana naSimon. Simon akangondiendesa paya paivakwa pamakanga menge maona mama. Ndo paakangoenda akati ndo pane vanhu vacho, pasina vanhu ndo pane vanhu vakatengeserwa namabasa. Ndikati chindipa mazita, akati mazita handizivi, mabasa achero ndiye anoziva. Mushure mezvo mabasa akati chandei kuni kubva kumusoro tinoratidzana kubva kuvanhu vamakatengesera. Simon akabva abva achimhanya achienda. Saka mapicture Simon akabva anditiza ndokubva yaenda, ndikasara inini ndana mabasa chivero nasabhuku motsi. Takazowedza kufamba tine vamwe vatakaona asi vazhinji vaingoti aiwa tiri kuchengeteswa, hatizive varidzi vepamusha vanotozikanwa nadread vachireva Simon Kahari. Ndofunga ndakagona kuona vatakagona kuona vana vaitoziva mazita evabereki vavo nefoni nhamba. Ndo pane vamwe vandakagona kunyorera maSimon vauya kudare kwenyu pazuva ramhasi. Ndichakumbira Simon, iwe ndiwandakasangana newe. Utsanangurire mambo nedare rese zvizere maringe nekutengeswa kwakaitwa uko mubhuku rekwakahari, uchiti kwakatengeswa namabasa chivero, neumbowo hwauya nahwo kudare huri kuti mabasa ndiye akatengesa. Pamusoro edare chekutanga ini ndinovinga nechokwadi. Mukuru wangu inini matindada kutiza asi ndakaonekana nemi ndikati inini ndapinda vamandichedzera ndakuratidzai ndingandangana nenyaya yati mudare tifambe. Handina kukupai mazita evanhu vepamba pandakakuratidzai, asi ndakakupai nefoni nhamba dzacho ndikati munoita sei, munofona pafoni nhamba idzi. Handizviri Ndokumbira kuti uzivise dare vanhu vakatengeserwa mabasa chivero. Nokuti kwandiri wakandipa zita remunhu ari paaffidavit ndichiti ndiye muridzi wehousing scheme. Nhamba dzachona hadzina kumbobvira dzakaguma kuita proof. Asi paground inini hauna munhu wakakwanisa kundinongedzera wakati uyu munhu wacho ndikaona anonzi akatengeserwa namabasa chivero. Takanga titi tese mabasa wacho aripo, sabhuku motsi varipo. Iwewo tikati uyu paakangoti chiuya tichifambei tikuratidze tichitanga kuona vanhu venyu kubva kumusoro tichidzika, ukabva wati inini hazvizi izvo zvandainga ndaiya nditozokuratidza pandakuratidzai ndipapa ndine kwana ndiri kutoenda ndakumhanya ndine rekodi
yandakafona ndichitaura naimanoka hari ndakarekodha vachitokufonera vachikubvunza uriko here kumba, ukati hongu ndiriko, ndikakuudza kati baba vako vandudzwa kuti kumba uriko ende hauna kumwe kwaukumhanyira, ukati ndine kwanandandisiri kumba mavatondidzosa kubva kwanandaenda. Aiwa, rekodhi yemufoni baba vakati uchitaura nababa iwe wakati ndiri pamba handina zvandiri kuita. Zvinoreva dare ramambo ndezvekuti kana dare ramambo rakudana kuti uya pano, zvoreva kuti unosendeka zvauri kuita, wotanga waita zvarihwa namambo, wotanga wapedza. Mambo havaudzwe kuti ndine kwandinoda kuenda. Kana ndakupa samoni ndikakuti uya kudare, kana watadza kuuya kudare watyora mutemo. Saka kundiudza kuti pane kwandatodzoka kwandanga ndichienda, ikoko kuzvidza dare ikoko. Kana ndatuma munhu wangu paground kuti enda unoona zviripo zviri kuitika, hauna kodzero yekumuudza kuti ndiri busy. Nekuti inini muridzi weivhu, muridzi wenzvimbo, ndini ndauya kuti ndoda kuona zviri kuitika mumusha mangu. Saka newe uri mwana wangu unofanira kuteerera zvandiri kureva nezvandiri kuita. Zvauri kuita imbosendeka. Nhasi rave zuva rechitatu takatarisana nenyaya iyi. Musi wekutanga ndakauya mumusha menyu ndikatenderera ndega, ndikamisa zvandakati ngazvimiswe, asi hamuna kuzviteerera. Ndakauya ndikafamba navamozi, ndikafamba nemi mukuru newe mabasa, ndikaona zvandakaona ndikakumisai. Zviri kundiratidza kuti mune kuzvikudza kwaminako, kuti mambo haana zvaanotiita. Kuti nasanwa muri kundinzwa? Vanhu vese vakagara muno mava vari kuzvikudza kuti mambo haana zvaanondiita. Ndakakupa last warning yekuti kana wafunga kuti mambo haana simba, regai tiite zvemutemo, tiite kuti uende kujeri nemhosva yawakapara. Munoyepa zvandakataura? Ndakazvitaura mwana wenyu achinzwawo. Nhasi ndiri kuzvidzokorora zvakare. Zvandave kuita nenhau yemumusha menyu ndezvekuti ndakutsvaga ma-investigations edare repamusoro. Nekuda kwekusateerera kwenyu, nekuda kwekundishora kwenyu, ndakuita ma-investigations eZimbabwe Anti-Corruption Commission. Ndiri kumbira zvitupa zvenyu mese, mundipa zvitupa zvenyu, ndofotokopa zvitupa zvenyu, ndonyora ripoti yangu, ndoendesa kuZeki. Zeki ndo yakuita ma-investigations ese. Kana ma-investigations tapedza, uendeswa kumapurisa for prosecution. Nekuti mambo mamushora. Dare ramambo idare rakakwana rinofanira kuremekedzwa pamutemo. Asi zvandave kuita izvi ndakukuomeserai. Nekuti muri kundishora, muri kunditora semunhu asina basa. Ndakauya paground ndikatenderera ndikaona ndega, ndikataura nemukuru. Mukuru yari kuzvikudzawo. Ndikasema magariro akaita mutenzamo. Kuzvikudzawo. Kundishora. Kuda kuita mwana wake ini. Ina handisi mwana wako kahari. Ndiri mambo chinamhora. Miri wangu ndikurwa. Ndisori nemakadhi kuchipatara. Izvo zvanaka natomona. Zvakanaka. Uchazonongwa mapirisi wakagara mujeri. Ndati ndakuita ma-investigations eZimbabwe Anti-Corruption Commission, voita tsvagurudzo dzavo, anenge abatwa nemhosva achasangana nemhosva yake neuremu hwayo. Nekuti mambo matadza kuvaremekedza. Piwa zvitupa zvavanhu ava uite zvandakuudzai. Kana usingari kuisa zvitupa nyora mazita unyore pasi. Asi ndinyepere henyu muchifunga kuti ndikuita zvekuseka. Nezuro taive nayo Zeki muno. Yaive muno machina mhora. Makauya here sabhuku? Nezuro. Hamuna kuuya? Makauya here? Makauya here? Zvakanaka, handi zvakataurwa makazvinzwa. Muri kufunga pamwe tikuita zvokutamba. Itai henyu masaramusa amuri kuita. Hatisi kuita zvokutamba nekuti muri kutyora mutemo muchiparadza nyika muchitengesa ivhu. Handiti? Toda kuuya kuti tigadzirise kuti tigarisane sevanhu, imimi muri kunditora semupwere wenyu. Munoita chinamhora mupwere wenyu mune zera naye. Pakati penyu pana nezera nachinamhora. Vakomana, itai zvandataura. Ndikunyora ripoti yangu ndoendesa kuZimbabwe Anti-Corruption Commission. Toshanda nemapurisa, toita ma-investigations edu. Ari kubatwa nemhosva yake neuremu hwayo, ari kusangana nemutongo unoenderana nemhosva yake. Because uyu ndakamupa mutongo, akaramba kuuteerera. Vaidzi vacho ndivapirwa vanhu vasungaitiwa kuwanda kwavakaita. Sungaitiwa
Wakawana nzvimbo ikoko wasiri. Vakatengeserwa nzvimbo ndimukutaura. Pane vamwe vatakazongoona tikadenza. Bese muri vana vaikoko wakwamotsi nachinakahari. Pamusoro changamini. Inini nzvimbo ndautenga. Uchiro ndachina naye basa wangu. Ndigane mhuri yangu musango kumaborokoza. Asi hakusi kumusha kwako kuno wakatoya. Hazvina musi wakaipa usahwira, wakaipa kutenga. Asika pane nzira dzinotedzwa nezvandikuraudza kuti izvo mauya uye sabhuku akakutaura ndini mukuru wedunhu rino kana takati kuna sabuchifi namama ndikatoenda kuna chichifu munyawiri panondiziva kuna chifu munyawiri wakaona upi chifu munyawiri ishe munyawiri ishe kana kuti sabuchifi ndo vakakupa mvumo yogara paurugara ndati ndo vakakupa mvumo yogara paurugara muzvimvuru here tsamba dzacho dziri kupi dzakakupa mvumo here ndakabhadhara mutero kanzuru kanzuru yagara ina mari shamwari nyange wakati nane $1000 zvida kubhadharira musha wese vanoitambira 2 hours dzaunenge uripo unombisa mutero kuenda kanzuru haisi proof yekuti uri une mvumo yekugara paurugara kana usina chitupa china 25 kumashure zvauti hausi mwana womachina mhura hausi mwana womugoromonzi unless wakauya muno mune kuroorwa kana chisina 25 kumashure zvibvunze kuti ndiri kuitei muno manhambers akaiswa pachitupa akaisirwa chikonzero haana kufanana nazimbabwe yese muno mugoromonzi mune 25 kana zvatochinja panoita 6325 kureva kuti wakatorera maharari kana chitupa chako chisina manhamba iwayo zvibvunze kuti uri kuitei machina mhura uri kuitei mugoromonzi munoda kunyepedzera kuda kuzungaira kuti ange musingazive mutemo muchiziva zvinotaura mutemo mabasa taura ndizwe nyaya yemaafidhavhiti atiri kunzwa kutenderera nemazisakwa ava vanhu vekokahara vari kuramba vachingoudza vanhu vavo kuti vakai kuvaka kwavari kuita kuvhura kukuya kwamakaita muchivamisa vakambotange vamira asi vakazove nekukurukura nevanhu vavo vavaku ini vanhu vacho handivazive kuti uyu anonzi ani ndingoita ndavekungoona ndikataura navo vanonditaura kuti zvinhu zvikaramba tinoedza zvimwe vane kamwe kamushandi kavo kava nako nemumwe murume anotyisa anogara muimba yangu yandakakuratidza iya haasi kune zvimazana haasi kuoneka kamushinda ikomana ikako kakandaro kakandikuti baba madii kunyarara zvenyu masiyana nestendi nekuti mucharuza stendi neupenyu hwenyu saka otherwise dai maizvikunda mangosina nazvo saka vanhu vacho vari kuramba vachitovaka saka ndozama kuti ndinoti kuti nditaure navo ndega vanondikurira nekuti kushora kwavari kuita kwamuri kana namambo rakabva kuna mambo rokuti mbomirai kuvaka vakaramba vachingorovaka vakatosiyiwa dzimba dziri iri imwe yakatorufwa ito neproperty imwe yakapera haina kuzozverakani ini ndombodziona dzimba asi vanhu vacho handitombovaona handitombovazivawo ndinorangarira kumashure mambo vakambouya mambo Chinamura vakabva vanhu vakauya pamwe chese namambo vakasvika vakavamisa futi pasati panguri nemafoundation vakarambidzwa asi vakaramba vachiita svikira mimi mazouyawo futi mukuvarambidza vari kuramba vachikontinya chete saka bana ndachira kuziva ndobatsirika sei kuti ndoti kuramba ndiziva kunoku ndokwandobatsirika saka chiramba ndikudzoka kunoku ndabvunza nyaya yeafidhavhiti rakauya nauyo rine rakanziwo ndowakarinyora ranga rakanyorwa $8,000 right panyaya yeafidhavhiti sori ndandatadza kunzwisisa afidhavhiti riri kutaurwa iri nezvaro pane uyu murume ari papiko anzi taurire mweya right uyu murume uyu ane mumwe wake vanove ndo vari kuuya nevanhu muyadhi mangu vakauya neafidhavhiti vakauya
uyo ari papaposha anondoziva kuti Seremani ndoza rake randinoziva. Vabva vataura neni zvikanzi tikukumbirawo kuti naye unonzani anzi unonza takapindura ndipe chitupa chako tona. saka pakukurukura pakuya kwavakaita vachinge vachida kutaura nenyaya yestand yangu mushure menge vanga vatengeserwa gadheni ramupfunya riri panext perangu randaikudza ndo pane mugano. Saka ndovange vachitaura neni vachiti titengesewo pamwe ndikati neni hangu pangu handisi kutengesa. Saka vakazobudisa mari yavo inoita $800 vachiti haisi yekutenga, inonzi commitment yekungoti tata sei tangogara pasi. Saka mari inona kuishandisa zvamunoda. Ndikati nekungwara kwenyu hapana chakaipa, ndakabva ndatambira mari yavo inoita $800 ndaishengeta chipo chemwedzi. Vazodzoka vachiti tikuda mari yedu nekuti hauna naanza yauri kutitaurira kuti utitengesere stand. Ndobva ndavati ichokwadi, ini ndakakudza kuti stand handisi kutengesa ende mari ndakangokuchengetera sekundipa kwamakandita. Ndobva ndavaverengera mari yavo $800 yavo bva ndavadzosera nguva iyoyo. Ndakagara nayo chipo chemwedzi ndakavachengetera mari yavo. Musi wandavadzosera mari yavo ndanditori nemukoma wangu nemuneng'ina. Mukoma wangu aripo ushu nemuneng'ina tapiwa ndikatonyorerana navo isina Seremani yeyu. Mukoma wangu pakuvadzosera mari yavo, mukoma wangu ndiye akave munyori andakati ndibatsire kuti zvizove chapupu mangwana. Ndikabva ndavadzosera mari yavo yeaffidavit yavo yavari kunyautaura. Mari yacho ndakaidzosera iri $800 kune murume uyu anonzi Seremani. Ndikati aiwa inini handina panoti kutengesa, ndoda kungogara semagariro ini ndakada pekupiwa handinambotenga ende ndine vana vakomana vada kusvaga kurarama vatokura. Saka handina panoti kutengesa ndinanhasi handina pandati ndatengesa mudunhu menyu mambo pakurarama kwandinoita. asi wakaitambirei mumboitambira waituda kuti mambo sorry mukuru mari iyo ndakaita zoitambira ngose vaite kange kakuda kundinzi kundivhevha kwekuti ndigone kunzwisisa but ndaivatsanangurira kuti vakuru inini handisi kutengesa stand. Saka vakati aiwa mari iyi haisi yekuti watengesa stand, icommitment yekungoti tangogara pasi. Asi mari yavo ndakavadzosera mari yavo. Akavanyorwa mari gore Saka vana Simon vakazogadzira bepa iri havana kuziva kuti ini ndakadzoserana nevanhu mari yavo. Vaitobvisa pamwe kutengeserana, ndambotengeserana nevanhu. pepa rakagadzirwa nani? Makazoriprinta kudai mushure panga uchifamba naro. Mutengesano wamhuri yenyu iri kunyepedzera kungwara. Vari kunyepedzera kungwara nekushora zvese. I think kuti tipedze nyaya iyi zvisina anozvinokedzera mumwe ka. Zvandatoreva izvozvo ndo zvingatoshandika nazvo. Zviri nani tiite dare repamusoro riite nyaya. Because uyu kahari anoshora. Ndakamuripisa haasi kuda kuripa. Akutoenda kwaloya kunotsvaga loya wokuti auye naye kwamambo. Sabo mfuka Inini loya ndakaritsvaga before panyaya iyi. Loya ndakaritsvaga mabasa kuti ari kupa vanhu munzvimbo mangu, mustendi mangu, stendi yakahari hakukusi kwachimbomo. aiwa kana munhu akupa achipinda munzvimbo yako hauze kunuma ngako kuna ishingurape kuna mambo. Loya rinokwana papi panyaya yeivhu rekumusha kuno? Loya rinokwana papi? Hakutendere kutotora loya kudena. Nyaya iyi mambo ndimboedza kutsanangura. Uyu akatomboenda kucivil court uyu. Tikaenda kucivil court, tikataurirwa nedare recivil court. Zvikanzi imimi endai munogarisana zvakanaka. Panzvimbo ipapo musateme miti kana kuvaka kana kuita chii. Asi inini ndakauya ndikamisa vanhu vaivaka. Nhasi unopavakwa papera. Atendera kuti pavakwe ndiani? Ndimabasa handisiri inini. Vanhu vacho handivabvunzei vanhu vacho. Inini vabvunzei vanhu vacho kuti
vakambotaura nini here kana rimwe zuva anenge yapera ari munezi anenge yapera hamu ndakamufonera ndikamuudza kuti uri kudiwa kudare akati wakatsika loya ndafirwa nemwana aiwa zvakanaka ave mashoko ekuti vasauye chete kuno neuchenjeri hwenyu regai tione kucivil court ndindakanana kanomhan'ara mambo mushure mekushungurudzwa mushure mekunge mambo vambouya ndiani yapinda kudare vakapiwa judgment yavo kunzi siyanini zvamurikuita mambo vakasvikira vakafamba vakauya aenda vana kuya vega vakauya vari vatatu mambo anasekutacivil court zvarini manja aina kuti ndo mazuva acho yakanga yambotongwa ipapo rini saka nyaya inongogara iri kucivil court chete haitongwa ichipera zvakanzi tichazokuudzai kuti muridzi wenzvimbo ndiani imi menda munogarisana zvakanaka musa vake uye achibva angosvika kutanga kutovaka nguva iyoyo kamba kauri kuti kamba kako handi wakakavaka chabva kucivil court unotaura kuna mama uyu mukuru anozvikudza anozviti ndiri pano handizivi kuti tuyu unetitokorosvakotwaunotembanokuti handina kutengesa handina mabasa ndiye akatengesa panzvimbo yangu zvawatoda mukuru vara vanhu vakadai mukwana wachinakura nenyoka mhenyu kuzvipedza nevanhu vakadaro uyo akadyiwa mari yake anoziva pa akadyiwa mari yake mungoti apa no inogara pakwadyiwa mari yake zvokuitika ndezvekudai vanhu ava vaita mahousing cooperative ari kutorwa mari kubva kuharare handiti vanhu ava vouya vopiwa ivhu vokamurana vanhu vachibhadhara mari uruzero ari munere iye mukuru wacho cooperative ari mumwe wacho aiwa ndiwe here ndati ndiwe here handisi mukuru wecooperative mukomana anonzi Makwatsine ndiye mukuru wecooperative inoita zvemaprojects. Saka mawiro atakaita ndeyekuti tine hama yedu ina mai vayo vairwara nanhasi vanorwara vanonzi Anaka Chinara. Ndo vakati murupedzi wangu ndati cooperative yemastenzi kumuruzevha here hatiiti cooperative yemastenzi muruzevha isi takatongopuwawo pekugara. iwe simba rekuita zvawakaita chitupa chake haasi mwana wemachinamhoro iye akamira chitupa chake chakanzi Kwekwe asi ari kuuya zodambura ivhu remachinamhoro achirigovera. Simba rekuzorigovera uri kuriwa nepi? Iwe chitupa chako hachinei negoromonzi iwe. Saka zvokuya zoita macooperative mugoromonzi uri kuzviwana apa. Isusu mugoromonzi tatadza kuzviitira zvinhu tega. Tatadza waona kuti mugoromonzi hamuna vanogona. Iwe ndiwe unogona ukabva Kwekwe wakuya kuzotidzidzisa kuno. Gara pasi nenyaya dzako. Vanyosa zvitupa zvavo ngavabude muno. Chini ndakateerera. Ndati nhau yenyu ndakoniwa kuibata nekuti muri kundidheerera, muri kundishora. Iwewe nababa vako nevamwe vese vanogara navo musha menyu mamakatengesera muri kundishora. Handiti saka nechikonzero ichocho ndakupfudzira nyaya yenyu mberi kuti iferefetwe nevamwe
vane masimba ekuferefeta zvakadarika darira mambo. Ndipo ndopatazowana anza dzedu ipapo. Saka chirega ndikubvunza mumwe mubvunzo nekuti ndakuudza kuti ndakuti darira kumusoro ndoriferefete. Nekuti iwewe nababa wako makaradza kuzvikudza. Ndakauya pamusha penyu ndikakupai mutongo nababa wako. Zvandakakutongai ndikakuti muripe makaripa. Ndati zvandakatonga ndauya pamusha penyu ndikaripisa baba wako newe nemumwe wako muri vatatu makaripa here? Iwe nyarara. Ndakauya mumusha menyu ndikatenderana nababa wako wakabvuma mhosva dzavo ava ndikavapa mutongo wokuripa. Makauripa here? Saka tisimuka bude panze ndiite zvandakuita. Kana tichinge ndazokubata nemhosva ndipo uchaona kuti dare ramambo rakakosha rinoda kuremekedzwa. Ivhunde rachinamhora. Ndinokuremekedza imambo. Asi kungotiwo mabasa mazoni rega kuti munhu wacho akapa David handisiri ndakagadzira. Vachaita tsvagurudzo ndo vachabata vanhu nemhosva. Wacho aripo. Zvakanaka.